Maskara sei vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kwanga kuri sei kumabasa rikidza tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu mainge muri mugore ra2006 apo pandakabatsirawo boss vangu. So takaenda kumakuva, but inini ndichizonosvikako handina hangu kuzoparticipata, ndainge ndingoriko. Then guva pane rimwe guva reumwe murume uyo ainge abva mukushayika makaremo mamutare ndokubva razofukunurwa guva riya, then coffin rikabva razovhurwa, then vakabva vachizotanga kucheka gumbo rake. Vakaita zvekushandisa hakuso. Mushure mekunge vacheka gumbo rake, then boss vakabva vazotora gumbo riya rikabva razoiswa mune rimwe zipepa bhegi. Ini ndipo pandakabva ndachizoribatiswa gumbo riya. Takabvako kumakuva kuya kuzonosvika tichizosvika pashop paboss, ndini ndainge ndakaribata. Then tikabva tazonzi taifanira kuti tinge tichichera. Takachera gomba rainge rakadzika almost 1 meters. Then ndokubva tachizofushira gomba riya mushure mekunge taisa gumbo riya zvekare neplastic riya. Zvinhu izvi zvakaitika muna 2006 apo pandakaita chinhu chekuti handimbofi ndakachikanganwa, uye nanhasi uno ndinonzwa ndichizvitya kusvika pari zvino. But dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti ipo paya nezvose zvakaitika ndainge ndiine choice here, because ndainge nditoriwo mutamburi wekupedzisira. Ndainge ndisitomborina kana 2 months kubva zvandainge ndakatanga kumushandira murume uyu. Ndainge ndichimushandira murume uyu pashopu yake kwaMutare ikoko, uye zvekare shopu yake vanhu vazhinji vainge vachiuya kuzotengamo mushopu imomo. But ndakangoti ndangotanga kumushandira for about a week or so, ndipo zvinhu pazvakabva zvazotanga kudhakwa zvekuti ndega ndakatombosvika pakunamata ndisati ndaziva kuti murume uyo wandainge ndoshandira ainge akatozvirombera zvake. Ndakafungidzira kuti ini ndini ndainge ndakatakudzwa mamhepo angu andainge ndakabva nawo kuHarare, then ndokubva ndatodhakwisa business remunhu. Ndakatomboita sekunge ndichaenda pamutsanyo, ndipo apo ndakazotanga kusangana nezvimwe zvinhu zvandainge ndava kusanzwisisa pashopu ipapo. So ndakabva ndazoenda kwaari mudhara uya ndikabva ndamuudza zvimwe zvandaipota ndichisangana nazvo. Akabva azondiudza kuti zvinoreva kuti ndainge ndiine maziso emweya ainge akavhurika, saka ndainge ndakakodzera kuti iye ange achizondiudza zvose pamusoro peupenyu hwake, uye zvekare nezvose izvo zvinomuchengetera mabhizinesis ake. Kuti ndinge ndichizosvika pakumushandira mudhara uyu, ndakatoita zvekutotsvakirwa basa racho namukoma wangu. Mukoma vakatoita sekunge vatondirasirira, because ndainge ndichigara namukoma even though vainge vaine kacotage kavo kainge kaine 3 rooms, but ndakaona kuti gules vainge vava kusandida pamba pavo because situation yepadeni yainge yakaoma. Ivo mukoma vainge vachishanda, but muswero wese wezuva gules vaitosarudza kuti tinge tichingoswera takatarisana pasina kana chinenge chambobikwa. Kuti ndinge ndichizonzi ndadya, ndaizotodya mushure mekunge mukoma vabva kubasa. Saka ndakazongoramba ndotaura namukoma ndichiti ndainge ndichida kuti vange vachinditsvakira basa. Vakazongonditsvakira basa zviya zvekutongoti ibva pamba pangu. Ndakati ndatsvakirwa basa paya ndokubva ndachizotorwa nemurume uyo ainge aine mashops ake mamutare. Akabva azonondisiya kwaMutare ikoko. Ndainge ndisingazivi kuti ndizvo izvo zvandainge ndichazonosangana nazvo. Mukomanachi musi wacho iwoyo apo paakandiudza kuti iye ainge akaromba usiku hwacho handina kurara. It's like kana munhu akakuudza kuti iye ane zvikwambo zvezviya zvinozototanga kutoya kwauri, not like kuti zvinenge zvichikuvhundutsira, zvinenge zvava kutozviratidzira kwauri. So pashopu apa inini nomumwe mukomana tainge takapiwa chirumu chedu umo matainge tichigara. Saka usiku paya ndaitozvirota zvikwambo izvi kana kuzviona zvose zviri zviviri zvaitopinda zviri zvikadzi zvacho. Then zvaiti kana zvapinda zvaingonditarisa zvobva zvatotaura neni, then zvobva zvatoenda pamukomana umwe uyo wandainge ndichishare naye room, zvobva zvatanga kuita bonde naye. Zvaimushanda mukomana uyu, but ndaizoti paya kana zvazonyangarika
mukomana uyu aitosara achitotambirira achitotambisa chiuno chake achiita sekunge munhu ari kutorarana nemunhukadzi. But mukomanashi ndakaona kuti vanhu vazhinji ivo vanozviti kana vakaona zvikwambo zvichibatwa pamasocial media vanobva vati zvinhu zvenhema. Ndo zvinhu zvandaiona. Munoona zvimwe zvinhu zviya zvekuti zvinobatwa chiri chinhu chisinganzwisisiki. Ndo chinhu chandainge ndichiona ichocho zvakaita zvikwambo. Vaitongoona kutoti ichi chikadzi kuburikidza nesikarudzi uye zvekare nemazamu, asi kuti uti fesi yacho inenge yakamboita sei kana kuti iri pai waisanyatsokusanzwisisa, because muviri wacho unenge wakangobatana zamu zvekare nesikarudzi nemaziso zvekuti haumbonyatsokunzwisisa, ende zviine zvuma all over, zviine mamwe maziso ered ekuti muri murima kudaro waitoona kutoti icho chikwambo icho chapinda. Then zvaiti kana zvapedza paya zvobva zvanyangarika. Ini zvainge zvava kusandibata. Mundara uya akabva andiudza kuti nekuda kwekuti ndainge ndiri special ainge asingadi kuti zvinhu zvacho zvinge zvichizorara neni, saka akabva azotanga kundipa mari yakawanda ndokubva anditengera foni. Mazuva acho iwawo kuti unzi une foni yainge ichikosha. Foni iyi mukomanashi yakatoita zvekutotumidzirwa kubva kuUK. Ainge aine umwe mwana wake uyo ainge ari kuUK. That was my first phone, yainge iri Samsung. Ndakabva ndapiwa foni iyoyo the first month pandakatanga kumushandira mudhara uyu ndisingatozivi kutoti ainge aine rimwe basa iro raainge achida kuti ndinge ndichizomubatira. Nerimwe zuva akabva azondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kuMozambique. Takabva tazoenda kuMozambique kuya. Takati tasvika kuMozambique, murume uyu akabva azondirakidza pamba penganga yake. Akabva ati inini zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichizopindapo pamba penganga yacho, nekuti pamba pacho hanzi panongopindwa chete nevanhu vanenge vachida kuromba. Saka ndakabva ndazosara ndiri kunze kwemusha, ende pamba ipapo vanhu vainge vakatova vakazvimisasa zvavo kunze kwemusha, because kwainge kuine vamwe vaitouya nevakadzi vavo. Vakadzi vavo ndo vaizosara vari kunze kwemusha. Kana chiri sechikafu maingochipiwa kunyangwe uri munhu anenge angoperekedzawo munhu anenge auya kuzoromba. Saka bosi vangu vakaita zvavakaita, but takagarako ikoko kuMozambique kwemazuva awo anokwana kuita 4, nekuti nganga yacho yaingogara iri busy. Then vakazoti vawana mukana wekuti vange vachitaurirana nenganga iyaya, vakabva vazopiwa zisaga rainge rakazara mishonga yakasiyana-siyana. Ndakazovabatsiridza kuti tinge tichizoisa zisagaria rainge rakazara mishonga mumotikari. Then ndokubva vachizotanga kudriver tichidzoka zvekare kuZim. Takati tadzoka kuZim, umwe musi vakabva vazondidaidza kumba kwavo. Ndakaenda kuya vakabva vazoti kwandiri, ndakaenda kuya vakabva vanditi unofanira kundibatsira, ndikuda kuti unge uchienda neni. Handiti zvose zvandiri ndakakurakidza. Ndikabva ndati yes boss. Vakabva vati kana ukaenda neni kwandikuda kuti unge uchindiperekedza, kana ukakwanisa kunoita zvivindi zvekundibatsira, ndikuda kuti ndige ndichizokupa mari yakawanda zvekuti inobva yachinja upenyu hwako, ende ndinokwanisa kuzokutangirawo business rako. Ndakabva ndazobvuma paya mukoma. Ndainge ndichida kuramba, but ndakabva ndaona kuti zvainge zvakangofanana nesituation yandainge ndiri. Kana ndaizodzingwa basa ndaizoita sei, nekuti kana kwekugara ndainge ndisina. Vabereki vanguwo ivowo mudhara kubva zvavainge vakauya muHarare vainge vasina kana kumbogara. Vakaitawo ushungu dzekuti vange vachitengawo stendi vagovaka kana kudzokera zvavo kumusha. Mudhara vainge vasina kana kumbovaka, saka tainge tisina kumwe kwekuti tinoti uku ndo kwatinokwanisa kuenda kana zvinhu zvaoma. Saka ndakaona kuti ndinge ndichizodzokera futi ndiri desperate kumba kwamukoma ndonotanga futi kunogara namukoma, zvaikwanisa kuzokonzeresa kuti ivo naamai guru vasazowirirana. Saka ndakabva ndatoona kuti since ndainge ndisina kwekuenda, zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoita izvo zvandainge ndakumbirwa naye mudhara uya kuti ndinge ndichiita. Then kana ndikatangirwawo chibusiness changu ndobva ndatoitawo bho. So nerimwe zuva vakabva vazondidana ndokubva ndazokwira mumotikari mavo. Takabva tazotanga kudriver, but wainge huri usiku. Vakadriver vachienda kumakuva ikoko kwaMutare. Takabva tazosvika paiva nerimwe guva. Guva iri rainge richangobvawo mukuvigwa umwe murume.
then ndakatoona varume vamwe vainge vachitochera, vakachera varume vaya kusvika vazosvika painge paine coffin rake murume uya ndokubva vazotanga kucheka gumbo rake, vakaricheka mukomanashe. Then ini panguva yacho iyoyo handidi kukunyeperai, ndainge ndakabatwa nekutya, but at the same time ndainge ndisingadi kurakidzira kuti ndainge ndabatwa nekutya, because ndaida kuti bosi vangu vange vachizondipa mari. Saka mushure mekunge vaita zvavakaita, ndipo apo patakabva tazodzokera kushop, takadzokera kushop vakabva vazonditi ndinge ndichitora mapiki nemafoshoro. By the time patakadzoka kushop ndingangoti dzainge dzatova kumapast 2, because kwainge kwakati zii. Kunyange pandakaenda ndichinotora maturusi ndakatomeka sure kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizonzwikwa neumwe wangu, but masikati acho bosi vainge vamuudza kuti pane zvavainge vachauya vachizotora, saka kana ainge achazonzwa any noise aisafanira kuzovhunduka. Ndakanotora piki nefoshoro ndokubva ndadzoka ndikabva ndachizotanga kuchera. Ndakachera mukomanashi kusvika ndanzwa kuti ndainge ndaneta pasina kana zororo, ivo vachingoti kasika tisati tabatwa. Mukomanashi ndakati ndachera gomba riya ndopavakabva vazotora zipepa bhegi riya rainge riine gumbo remufi, vakabva vazokanda mugomba muya zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa. Apa gumbo riya rainge richinhuhwa sei, rainhuhwa zvisingaiti. Vakazoti vapedza ndokubva vazoti chifushira. Ndakafushira mukomanashi, but ndainge ndichingokatyamadzwa nazvo. Ivo vakanditi gumbo iro ratainge tacherera pamberi peshop rainge riripo kuti ringe richizovadanira macustomers. Ndakatoona kutoti business rabosi vangu rainge rava kuita sekunge rainge rodzikira, zvino rainge rochisimukira pasina kana nguva. Ndakabva ndatonzwa zvichitonzi bosi vangu vainge vaine tarisiro yekuda kutenga gonyeti. Ndikatoona kutoti zveshuwa murume iye ainge aita mari. Iniwo on my side zvose zvandainge ndakavimbisiwa ndakazvipiwa, ndakapiwa mari yakawanda. Ndikabva ndazonzi nabosi vangu vainge vachida kuti ndige ndichidzokera navo kuMozambique, so that vange vachizondisimbisa ndisati ndazowanawo yangu shop. Saka in short vainge vachida kuti vange vachizondibatsirawo mukuromba kwangu, asi I think kuti kudzinza rekwedu hazvitotendedzwi kuti munhu ange achizoromba, nekuti mazuva awo acho avainge vakati vainge vachida kunonditsvakira shop, vondirentera shop, then vondikweretesa mari, ndobva ndatenga stock. After that tobva tachizoenda kuMozambique. Mazuva acho akati aswedera, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kurota. Ndaitorota sekuru vangu ndaiti kana ndavarota ndaingovaona vachidzungudza musoro kudai, vachingodzungudza musoro, ndichishaya kuziva kuti ko ivo sekuru why is it ndainge ndichivarota vachidzungudza musoro kudaro. Then nerimwe zuva ndakabva ndazovarota zvekare, vakabva vandiudza kuti zvose izvo zvandainge ndichida kuita zvainge zvisingaiti, uye zvekare kana ndainge ndichazozama kuita izvozvo ndaikwanisa kana kuzofa. Mukomanashi ndakangoti zvimwe kuda dzainge dziri hope. Murume uyu ndakabva ndazomuudza kuti ndidzo hope idzo dzandainge ndichirota. Murume uya akabva atondichinjira mukomanashi, ndikabva ndatoita sekunge ndainge nditori number 1 enemy yake. Murume uyu one day akabva azongonditsvakira chinyaya, akabva atoti ndainge ndamubira. Mukomanashi ndakabva ndatoendeswa kumapurisa. Mushure mekunge ndaendeswa kumapurisa ndakarohwa zvisingaite. Iye akabva azouya futi akabva azoti ainge achida kuti ange achindibhadharira bail out. Ndokubva ndabuda akabva andikumbira ruregerero, akabva ati nekuchimbidza tainge tichifanira kuti tinge tichienda kuMozambique. Saka akandiudza iri Monday akabva ati nemusi weFriday ndipo patainge tichifanira kuti tinge tichizosimuka tichienda kuMozambique. Ndakabva ndazotiza mukomanashi, ndakatiza ndikabva ndazodzoka kuHarare. Chakandinetsa ndechekuti pose ipapo ndichitiza ndainge ndazvipa zvivindi zvekuti sezvo ndainge ndakapiwa mari yakawanda pakuzonosvikawo muHarare ndaizotsvakawo chibusiness changu chekuti ndaizoitawo, ndobva ndatanga kuita mari. But by the time yandakazonosvika muHarare ndichizoenda kumba kwamukoma, ndakatoudza mukoma kuti ndainge ndiine chipeace job changu chandainge ndakaita, uye zvekare ndainge ndiine mari yakati wandei yandainge ndiinayo. Mukoma vachinonditi iripi mari yacho,
because kana padheni zvinhu zvainge zvakatovaomera. Ndakati ndichinotarisa muchibhegi changu chandainge ndiinacho, mari yose iyo yandainge ndakaisa muchibhegi imomo yose yainge isisimo. Ndakamboti zvimwe kuda ndainge ndabirwa, but usiku hwacho ihwohwo ndakatovarota bosi vangu vaya vakatouya kuhope kwangu vakabva vati, iwe unofungidzira kuti ndakapusa here zvekuti ndingangokupa mari yangu, mari yekuti ndinotouraya vehukama, iwewe ndingokupa mahara. Mari iyoyo ndaingokwanisa kuti ndinge ndichingokupa kana kuri kunzi wainge uchazobvuma kuita zvandainge ndichida kuti unge uchizoita. Mukomanashi vakati vachitaura neni kudaro vakabva vazoridza mhere mushure mekunge vaona sekuru vangu, because sekuru vangu vakauya vachimhanya vakabata bvumo, but sekuru vangu ava vainge vachiita sekunge munhu ainge akasorarama panguva iya yekudharadhara. Vainge vakapfeka nhembe nei uye zvekare vainge vaine imbwa dzavainge vainadzo dzavairakidza kuti ndo dzavaishandisa pakuvhima kwavo. Then bosi vangu vakabva vazomhanya vachitiza vachiridza mhere. Mangwana acho pandakamuka ndakati ndichida kunoudza Gulezi hope dzandainge ndarota, ndakangonzwa ndichingozvinzwira nungo, but pandakazongoti ndinofanira kuti ndige ndichimboenda kana kumasowe ndinobvunza kuti bosi vangu havana here kunditakudza kana kundiberekesa zvikwambo zvavo. Ndakati ndichinosvika kumasowe kuya ndakatongonzwa voice rakanditi, chitaura hope dzako dzawanga uchida kuudza mai guru vako. Ndakabva ndazoudza muprofita uya hope dzangu dzandainge ndakarota. Then muprofita uya akabva ati, madzibaba, imi ndoda kungokupai munamato wekuti muchaenda munoushandisa, munongoushandisa for 3 days, but kana kuri kunzi midzimu yenyu inenge yakasimba, within 1 day mucharakidzwa zvose izvo zvamainge muchifanira kuti munge muchizonoitwa kuMozambique. Saka murume uyu ndakatoona kutoti kuona ainge achiona, because zvose zvekuti ndaifanira kuzoenda kuMozambique nabosi vangu ainge asingatozvizivi. Ndakapiwa minamato iyaiya, then ndokubva ndazoenda kumba. Ndakazoti ndava kunorara paya ndakabva ndazotora nhombo dziya ndikabva ndazoisa 1 yacho pasi pepilo. Ndakangoti ndichingonobatwa nehope ndokubva ndatotanga kutorota. Ndairota ndichita sekunge rainge ritori movie, ndirimo mumovie imomo. Ndakatozviona nabosi vangu tichitoenda kuMozambique sezvatainge takamboita tikatosvika pamba pavo sekuru. Asi chakandinetsa manje ndechekuti takati tasvika paya, then bosi vangu vakabva vati, nhasi uri kufanira kuti unge uchipinda neni. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa. Saka ndakaramba ndakamira paya ndokubva vazotanga kundiitira hasha. Vakati vachindiitira hasha kudaro ndo pakabva pazongobuda umwe murume, but murume uyu ainge ari wekuMozambique ikoko, ainge akabata banga. Ndikabva ndati murume uyu anenge bhinya akabata banga, anenge ari kuda kutiuraya. Then bosi vangu vakabva vati nditevere ngatimuhwandei. Ndokubva ndatanga kuvatevera bosi vangu. Takabva tazofamba tichipinda mune kamwe kachisango, then vakabva vazoti ngatihwandei kuseri kwedombo iri. Saka takati tichinohwanda kudaro, then bosi vangu vakabva vatanga kuseka. Vakabva vati saka iwewe unofungidzira kuti ndingangodhiraivha kubva kuZimbabwe kuzongoya kuno kuti ndinge ndichizokuitisa mari here? Ndikabva ndati muri kuzama kuti kudii? Then murume uya ndipo paakabva azongobudikira akabva atondibaya. Ndakabva ndatoona varume vaya akabva azongobudikira ndokubva atondibaya nebanga riya. Then vakabva vatotanga kutotora mapatsi angu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi murume uyu wandaishandira hanzi aiva nerimwe shop hombe mamutare imomo. Hanzi aiva nemari, but after that hanzi akazotanga kuita zvematraki. Strange things indeed they do happen in this world.